vakomana vanoopposa the regime vatoziva havana majaira jairos voya vari consent ndenhau yekufa kuri kuita vanhu munyika yezimbabwe nokuda kwemaroad traffic accidents. Vanhu vese vanozviziva ende vanhu vese vakafirwa nehama dzakatsakatika, vamwe vachiri kungofungidzira kuti anenge akafira muaccident yakati, vachitaura masho vachiti aiwa yes we know kuti zviri kukonzereswa nemaroad traffic accidents but the government iri kutekawo part pakufa kwevanhu ava. Sanapinda masho kanobuda nyogwa pana vairombo subscribe like watch on the bell icon. Vakomana vanobuditsa aiwa this statement inobudiswa ne the ZRP police yeaccident yakaitika kuwedza ubva posta ne a vehicle yethe ZRP police yamuri kuona iyo irazoti aiwa yaparara, vachitaura mashoko ekuti fatal accidents that are happening almost every day in Zimbabwe can be avoided or at least minimized. However, because of the failing government and institutions, things will get worse. The amount of roadworthy vehicles and dangerous drivers on our roads is unprecedented. Tobati file picture but our tarisema pictures muri kuona chiti aiwa yes tikuona kuti the same ZRP iri kubata vakomana vari kudriver nemota dzaparara kuti vakomana vari negligence vasiri kunyasa kugona kudriver zvakanaka zvinoita safety yemapassengers. Vari kuti aiwa nethe regime aisi kugadzirisa tarisa that vehicle the ZRP police iri kufamba muhighway yamuri kuona kuti inokwanisa kana kutokonzeresa nekuparara kwaita vhiri rinogona kutongobva, we don't know kuti how strong it is, inogona kungotongobva ikatokonzeresa another fatal accident. Vatora mashuwa vachiti aiwa the government iri kuva ignorant but these issues inokwanisa kugadzirisa pachayo yoga iyo vanhu vasati vatanga kugadzirisa ivo maeras avo. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.